Those two ndo dzinenge dziri active pamating. Usually they roar when it's cold. A reason for roaring is for heat generation and communication. Voice reshumba rinobva mudumbu, so painoburitsa sound iyo inobva yahita. Then maechoes ayo painorowa anoreacha as far as 5 miles, which is 8 kilometers. Then their jaws can open up to 28 centimeters. Ine mazino 30 ari in sets of 3. Their canines are 7 to 10 centimeters long. Then ine tongue yakareba 25.4 centimeters. Iri sandpaper like. So panodya shumba pese inotanga yananzva to soften, to clean. Then nyama iri soft iya inobva pamabhonzo ichishandisa tongue. Malions akapiwawo tongue iri unique because they don't eat bones. They only feed on steak. Malions haadyi mabhonzo cause bite force yadzo iri low. Their bite force is 650 to 1000 psi. So comparing bite force yemahyenas nemalions, yemahyenas is 950 to 1000. That's why mahyenas achidya chete mabhonzo anova ane 5 years back anokwanisa kumadya. Then pane mamvere paside pemuromo ayo anonzi mawhiskers. Mawhiskers, they are sensors. They connect to nervous system, so anobatsira shumba painohunta during the night kuti ive nevision iri clear. Then pane maspots ari pane mawhiskers ayo, ndoakafanana nemafingerprints kana kuri kuvanhu. Saka mafingerprints edu ndokusiyana pattern yemaspots ayo. Hakuna shumba ine pattern yakafanana neimwe. Then maclaws eshumba i18, 55 makumbo ekumberi, 44 makumbo ekumashure, akareba 3.8 centimeters, but ari retractable. So mhuka yese ine maclaws anobuda kunze nekudzokera mukati iri mucat family. Inogara yakadzosera manzwara mukati to avoid kukuvara painofamba. Anofanira kugara ari extra sharp, so inozongoreleasa when it's ready to attack. Then ine muswe wakareba 60 centimeters to 1 meter, zvinoibatsira kumaintaina balance painomhanya. Then for communication, panofamba mai nevana mumatall grasses, vanosumudza muswe mudenga. Vana vanotarisa mudenga vona pane paine muswe, voteera neipapo. Muswe unotiudza futi mood inenge ane shumba panguva iyoyo. Average weight for mamale lions is 250 kgs, mafemale lions 110.